haleluya. Vakafara chete imboti maoko mudenga yakayaka. Pane chinhu wani chandakadzidza. Kana pachingoitwa zvinhu ine handirari. Vazhinji vanobatwa nemweya wehope. Izvozvi atamba ovaita flat. Theme nezvegore rino zvese atongogumira pakucelebrate. Manzwa zvandikuedza kutsanangura. Saka pamwe pacho unofanira kutorwa nadzo hope. Kuti nhasi ndiri kusvinura kusvika sevhisi yapera. Hazviri kuti dzine dzisingakubati. Dzine dzichikubata asi uchidziramba. Handizvo here? Good. Ndinoziva kuti vanhu vane zvinhu zvavari kuda. Chakanyanyisa kukosha kuziva kuti totsanya mazuva mangani. Ipapa ndo pane vanhu vese ipapa. Thimu vanhu vanogona kunge vasi kunyanyoikoshesa maningi. Handiti vanhu vakanyanyobatirira pakuziva kuti tiri kuzotsanya mazuva mangani. Alright. Pano mumwe munhu akamboti kurumidzai. Tatouya akakuona iti tiri pano. Vekumedia. Vekumedia ndiisire iwo pa screen Genesis 32. Kubva pa verse 1. Magetsi asati adzoka. Media team. Alright, munoramba muchingoenda ndoda kutonosvika ku 28 chaiko. Because vazhinji vanogona vasingatombozivi story yacho. Handiti asi ndo patori netheme kune vanoprofita. Asi ndaungoverenga 1 to 28. And Jacob went to his way, and the angels of the Lord met him. And when Jacob saw them, he said, "This is God's host." And he called to the name of that place Mahanaim. Zokorora came back again. Mahanaim. And Jacob sent messengers before him to Esau his brother and unto the land of Seir, the country of Edom. And he commanded them, saying, "Thus shall you speak unto my lord Esau. Thy servant Jacob saith, Thus I have sojourned with Laban and stayed there until now. And I have oxen and asses, flocks and men servants and women servants, and I have sent to him to tell my Lord that I may find grace in thy sight." And the messengers returned to Jacob, saying, "We came to thy brother Esau, and also he cometh to meet thee, and 400 men with him." Then Jacob was greatly afraid, distressed, and he divided the people that he was with him, and the flocks and herds and the camels into 2 bands. And he said, "If Esau come to the one company and smite it, and then the other company which is left shall escape." And Jacob said, "O God of my father Abraham, and God of my father Isaac, and the Lord which saith unto me, Return unto thy country and to thy kindred, and I will deal well with thee. I am not worth of the least of all the mercies and of all the truth which thou hast shewed unto thy servant. For with my staff I passed over this Jordan, and now I become 2 bands. Deliver me, I pray thee, from the hand of my brother, for the hand of Esau, from the hand of Esau, for I fear him, lest you come and smite me and the mother with the children. And thou sayest, I will surely do thee good and make thy seed as sand of the sea, which cannot be numbered for multitude." And he lodged there that same night, and took of that which came to his hand a present for Esau his brother.
200 she-goats and 20 he-goats, 200 oars and 20 rams, 30 male camels, which thy cows 40 knee, and 10 bulls, 20 she-asses, and 10 fowls. And he delivered them into the hand of his servants. Every drove by themselves, and said unto his servants, pass over before me, and put space between drove and drove. And he commanded the foremost, saying, when Esau my brother meeteth thee, and asketh thee, saying, whose art thou? Whither goest thou, and whose these before thee? Then thou shalt say, thy servant Jacob's. It is a present sent unto my lord Esau, and behold, also he is behind us. And so commanded the second and the third, and all that followed the droves, saying, on this manner shall you speak unto Esau when you find him, and say, you moreover, behold, thy servant Jacob is behind us, for he said, I will appease him with the present that goeth before me, and afterward I will see his face. Pre-adventure, he will accept me. So went the present over before him, and himself lodged that night in the company. And he rose up that night, took his 2 wives and his 2 women servants, and 11 sons, and passed over Ford Jabbok. And he took them and sent them over the brook, and sent over the head that he had. My eyes are struggling with this part. And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. 25. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled with him. And he said, let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except that thou bless me. And he said unto him, what is thy name? And he said, Jacob. And he said, thy name shall called no more Jacob, but Israel. For as a princess thou powered with thy power with God and with men, and thou has prevailed. May God bless the reading of the word. Ndinovimba vazhinji makamuka amuna kurara. Verse 1 to 28. And it and part 26. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. That is a theme. Vanemeso ekunzwa vanenge vatonzwa because ndaitsokorora theme. And it. All right. This is the theme. Inongotangira pekuti hashtag kusvika mandiropafadza. Gore rino tiri kungoshanda nekuti kusvika mandiropafadza. Ndo yatiri kungoshanda nayo until you bless me. Imimi Mwari amuna kwamuri kuenda kusvika mandiropafadza. You God, you are not going anywhere unless you bless me. Ina ndina dambudziko nekuonekwa nevanhu, ndagara ndinogara nevanhu, asi imi Mwari hamuchenerwi muri panyika. Kana musina kundiropafadza mungatondiuraya, asi handina kwandiri kuenda kusvika mandiropafadza.
until I am blessed. Amen and amen. Ndichiri nemunhu here. This year I will wrestle with the angels until I am blessed. Kusvika madini mandiropafadza. Unenge wangogara netheme yekuti vakatobereka theme kumusana, you are saying God until you bless me. Kureva kuti gore rino nyaya iriko ndeye blessing, blessing, blessing and blessing. I will explain the parameters, the details, the understanding and the revelation behind this theme. But the only thing that needs to ring in your mind, until I'm blessed. Amen and amen. Kusvika madini mandiropafadza. What I am holding on, I am not releasing until you bless me. Yeah. Amen and amen. Ndo theme yegore rino. Kusvika madini mandiropafadza. Mukatarisa muchinda uyu, he was wrestling. The angel said, you wrestled with men and you also wrestled with God and you prevailed. That's why your name, the name Jacob means seizure. Munhu anotora. And anototora kuti aropafadzwe, because ari kuti kana musina kundiropafadza. Gore rino ka nyaya yekuropafadzwa haisi yekuti kana vazondirangarira, aiwa ndeyekuti I'm holding on to you until I am blessed. This year hatisi kunyengerera maropafadzo, tiri kumanikidzira kuropafadzwa. Hatisi kuti kana mutumwa akauya ndoenda naye, this time hatitomusii. Iye mutumwa wacho hatimusii. He has to say something. Until something happens. Until I am blessed. Ene inini pandakati kusvika mandiropafadza ka, nditori neka booklet kandiri kuti Mwari gore hariperi 2023 these things zvisati zvaitwa. Kana ari maseeds tichadyara, kana iri minamato tichaisa, kana kuri kutsanya tichatsanya, kana kuri kupa tichapa. But Mwari havafaniri kurega kutiropafadza. Nyaya iri paropafadzo ndo yatiri kuda. Tumboita zvekuropafadzwa. Ndosana ndutaura kuti isusu yedu haisi yekuti we are resting. Ayo. Uya hana kuti thank you God makuenda. Ari kuti ina handikusiyei. And remember ka kuti muchinda uyu panzi Esau ari kuuya ne 400 men kwete women kunosangana nani na Jacob. Jacob ndiye ane anointing. He has the anointing, but he is saying to Esau, my Lord. Why? Ari kuziva kuti when he left, he was a thief. Now the thief is coming, but the thief still needs a blessing. That even uri hure. Itindi kusvika mandiropafadza. Pauhure hwangu ihwohwo ndatouya nahwo pamberi penyu kuzoropafadzwa. Kusvika even ndiri mbavha saJacob murume wekutora. Pane chinhu wani chandakazodzidza muupenyu, nyaya yekuropafadzwa haisi nyaya yeorder. Inyaya yenjambanja. Udza mumwe munhu ari padhuze newe kuti yekuropafadzwa haisiri yeorder. Yekuropafadzwa haisiri iri panjambanja kutoti zvangu zvinoita chete. Jesu pamazuva awo, he said, there's one woman akasvika kuna Jesu, and this woman had a sick daughter. When she came to Jesus, she said to Jesus, I am here. Jesus has said, I won't give food for the dogs. And this woman did not turn away because she was called a dog. No. She said, even dogs eat what drops from the table of the master. The dog is here. The dog is not going anywhere. Not in Israel. If I found such faith, go and let it. It is done. We are not considering zvakatadzikwa. Tiri kungoconsider nyaya yeropafadzo. Vanhu veorder muchasara makachengeta order yenyu. Vedimandi vachidini vachienda. Until I am blessed. I am not moving until I am blessed. Ndofunga age yako ndibatsira nekuchena kwemusoro. Because I have realized one thing that I have discovered. When you need to be blessed,
just be angry at God. Say, you are not going anywhere. Why am I saying this? Jabez did not wait for God to come. Ndine vanhu vari muno vakamirira kuti murume achauya. Ndine vanhu vari muno vakamirira kuti basa richauya. Ndine vanhu vari muno vakamirira kuti nhumbu ichauya. Ndine vanhu vari muno vakamirira kuti basa richauya. Ndine vanhu vari muno vakamirira kuti job will come. No, not this year. This year, by force, by giving up, I'm getting it. I'm being blessed. This year, blessing yako kana ichiuya nepa window, door rakakiwa pinda ipapo. Kana blessing yako ichiuya, until I am blessed, I'll behave like an insane man. I'll behave like an abnormal person. I need a blessing. Ndaiterera this issue inoitwa pa National Geographic inotaura nyaya yedzimotikari. And panobuda ma stories. This one guy from, I think it's Soweto or the Orange Farm, thereabout, between my villages. You know what this guy did? Akaenda. I want teenagers to hear this, so I'm also trying to use English so that I don't leave them, because this issue also affects them, because these are the ministers of tomorrow. You know what he did? He went and picked a broken car. He fixed this car. Not registered. No number plate. Then he drove. Then in the after 3 months, he smashed an expensive fence car. Then he was taken to court. He never ran away. Master, my dream was to drive, and I never afforded a car. So what I did, I made my own car. Do you have insurance? What is insurance? Then he needed an interpreter to interpret and explain what is insurance, but still he didn't understand what is insurance. But he said, I want to pay him. This guy, I want to pay him. I afford 20 rand a month. That's the rule of the court. You make a payment plan. That is the rule of the law. You make a payment what? Plan according to your earnings. Say I make 200 rand per month, per week from my table on the market, profit. And 800 I leave per month. So I can take at least 20 rand or 40 rand per month and pay. You know what the court said? It said, well, it's well said. That's what he had for. And in the process, a well-wisher bought him, I think it's a Nissan Tidor or something, a brand new, and say, your dream is to drive, now drive. And someone took him a license. He could not read, he could not write, but he was dreaming to drive. And because he could not drive directly, he improvised his driving. And through that insane improvisation, good things came out. Vanotenda vashande nesight, vanoshanda nefaith. Faith opens doors, and we want people who say, until I am blessed. That's the theme. Kushikamandro perfect. Iripo, it's I will not let thee go except thou bless me. Ndoti medio. Kushikamadi hashtag kushikamandro perfect. Kumashure kwa hashtag kune tsananguro dzakawanda dzatichaita. Saka t-shirt yako yonenge wakangopfeka inenge kanzi hashtag kushikamandro perfect. Then for the English service, I think my friends, you need to do also t-shirts. We'll just write them, unless thou bless me. Yes, then you have your t-shirt. You go with it. Kushikamadi mandropafadzo. This year tukumbo driver nyaya yekuropafadzo. The background of the story is simple. Jacob knew kuti akasawana grace ainoparadzwa naEsau. Saka aida blessing to face Esau. And he knew. Munduda kuudza chokwadi chinorwadza. Ukaita a deal uri murombo inonzi corruption. Ukaita uri mupfumi inonzi chi deal. Mambo zvonazo. When you are rich it becomes a business deal. When you are poor it becomes corruption. Do you know kuti ukapinza basa munhu kubasa kwenyu
ukamuti ndipo 1000 ndakurifera, unonzi pabasa waita corruption. Asi kune maagents akatonoregister anonzi many head hand vanohedha mapro. Hakuna here ma-employment agents anotokuendesa kubasa chinzi total certain percentage of your salary they chow it, but those ones are not stealing, they are in business. Uzoti ene mariyo yanaumboichaja kubva ipapo ropa remari rakabva ratanga kugara riri mantiri zvokuti even pamunondipa mari paya paya vamwe wenyu mune makaomera but nyasha dzinokumanikidzirai. Zvokuti even wewega wabuda unoti ndini here ndaendesa mari, nyasha dzichikumanikidzira kuti undipe mari. Uri kunyandira ndo munana wandoda kuti ukuteere iwe wekuti kunyangwe munhu akaomera zvakadii paanosangana newe anokupa huku yese, anokupakurira, anokuropafadza kusvika Mwari vakuropafadza. And I'm telling you, from that time we broke that wood, mari haichanyanyi kunetsa kubata. And mari yakauya just before ndapinda ministry. Nanhasi vanhu vanotoshamisika. Izvozvi vakuZimbabwe vanhu vari kufema neappreciation hamekuti vanofamba vachilikisa mafigures ndivanani. Vanhu vangoti ndo kamufundisi kacho ka. Ndiye kamufundisi wacho. Ini ndichifamba hangu ndisina kana sutu, ivo vanenge vakapfeka masutu, matai, ine ndisina, asi nyasha dzine dzakazorwa imomo dzakapfokedzerwa. Ndoda kuti gore rino umboti gore rekungoti kusvika mandiropafadza. Ukaenda kubasa ropafadzwa, ukapinda mushopu ropafadzwa, ukapinda murodhi ropafadzwa, ukaenda kuchikoro ropafadzwa, kwese kwawaenda. And be blessed beyond measure, be blessed beyond understanding yevanhu. Murukudza ndikuedza tsanangura. Kungo kusvika mandiropafadza. Unofanira kuenda. Unoti kubva that day ndopandakatanga kuzoti munogona kunyora tsamba imwe chete, umwe wopiwa 2000, umwe wopiwa 500,000. Ende tatabva kuKempton, kunonzi tatabva kuchikempi chimwe chatataenda so kunonzi kuHeidelberg, kwandakanorara pasi murume mukuru ndichitsvaga nyasha. Ndavata pasi, pandakashaya pekurara handazorara mumba, ndakabva ndanorara mugomo paruware negumbezi rangu. Taenda tiri vatatu paruware. Iwe ukashaya pekurara unobva watora mwaka wodzokera kumba semunhu ane mota. Indatora gumbezi rangu paruware panze chaipo kangara. Ndikati Mwari munoziva background yangu uye munoziva kwandakakurira kuti mari yainetsa sei. Hamugoni here kungogadzirisa laini iri nekuti munoziva kunetsa kwaro raini remari. Manzwa zvandikutaura? Ndo pandakanyatsoona kuti Mwari unozviita. Pandakabva ikoko ndakabva ndaita chisungo, ndichingobva ikoko ndiri mugomo ndakabva ndangotora foni yangu vandakanda chimari kuna pastor wangu. Zvikanzi hauna kurasisa tithe yako inenge yauya kupersonal. Ngati mudhara zvekugoma hazvitaurwi, zvekugoma hazvibvunzwi, kana yarasika. Imi munobvunzirei zvemugomo? Ndine munhu wandoda kuedza kumanikidza kuti gore rino imbogamuchira ropafadzo. Iro gore rino rega kufokasa nekwavakaberekwa, rega kufokasa the past. Do not focus nezvinhu zvisina basa, fokasa neropafadzo. Gore rino ndikutsvaga munhu anombonditransferawo miliyoni kuchechi. Ka1 kwete kaviri, kungonyora kuti tithe 1.5 420 ma100 gore rino haisisiri munanaka ndakabadarika. Ndimbotsvaka kuno munhu abva atoti vanhu vaya vatanga, ndatotanga ndini ndatouya, I have started, I want money. Paunokanda 1 million maakaundi yechechi, zvinoreva kuti kwako kwasara 9. Saka uri kunetswa nei? Hanti wagara hauna. Kana takupa toshare. Kune munhu wandoda kuti ndambotaura nemi ndichitanga. Handiti ndakudzokera kumanotsi angu ananga ndichikura ground. Handiti ndambokupai manotsi ndakudzokera ikoko. Usarare please. Ndokumbirisawo mumwe munhu arege kurara. Handiti timboshanda tese
tigadzire 2023. Ndamboti inini 2023 ndaandichiti 2022 ndaandichiti what did I do semunhu. Now ndaakuti what do I do semunhu kuti kusvika mandiropafadza. Chii chandingaita kuti ndibate mpendero wenguo yemunhu yaMwari ndichiti hamuendi. Imimi kusvika mandiropafadza tetambosangana kupi. Remember Jacob anoendesa mukadzi pane rangu version iri raverengwa raiswa nevasikana apa harina kubuda mushe. Regai ndokumbirawo vanhu kana wakurara unongosimuka handikubvunzi, you stand up unyatsobata concept yandiri kuda kuti pandinozokunamatirai ndisakunamatire in vain, ndikunamatire uri active. Handiti ndoda kuti muone kuti Jacob akatungamidza sei mhuri yake. Akati ndoda kungopawerenga. Ndautsvaga paakatungamidza Rachel akamuendesa naJoseph. Ayo akatanga maconcubines nevana vavo, Leah nevana vake, Rachel kwekupedzisira. Ane kamwe kafavor kaakaita ipapo. Chakaparidza hangu favor yaMwari yakusiyanisa vanhu. Chinhu chandoda kuti unyanyobatisisa makusena anaya patiri panapo ndechekuti okay, inini ndiri munhu, what do I do so that I can go before the Lord and say, until you bless me? Pane chimwe chinhu chaunofana kuita. Jacob did not say until you bless me. Aka create an environment of a miracle. Why? First thing, akachka akasara ega achinamata. Ndo paanowingwa nemutumwa achidesigna kuti osangana sei naEsau. Ndo panouya mutumwa auya haana kumutenda unouraya Esau. He did not say go and kill Esau. He is saying to the angel, keep me safe and bless me. I still need to face Esau, but blessed. What does it mean? It means when you have a blessing, you can't be killed. Jacob is saying, if I am blessed, Esau can't kill me. He did not say to the angel, kill me, go and prevent Esau from killing me. But when I have a blessing, Esau cannot kill me or touch my children. Blessing yatiri kuda gore rinoka haisiri blessing yekungoita chimota kana blessing yekungoita chimba. Tiri kuda complete blessing inovharidzira vavengi, inochengeta vana kuzvikoro, inochengeta utano, inochengeta pfuma. A complete blessing that covers you in total, not a partial blessing. Jacob did not specify the type of blessing he wanted. He wanted the blessing that covers all problems. I want a blessing. Kune vanhu vandiri kutaura nezvavo izvozvizvi pandiri kuti blessing akutofunga mubhedha. Aiwa, we don't need that. We need a blessing that comes to your children, that comes to your work, that comes to your health, that comes to your neighbors. Your neighbors must know kuti unopisa haubatiki. Varoi must know kuti kana waropafadzwa they cannot touch you. Pane imwe hama iri muno yakandidaidza ikati, mufundisi ngatimbofambai tese. Tafamba tese pataenda kwatinoenda iro gore rino iri. Vatasangana nemwe muchinda aiti ndinoruma nyama mbishi, ndinoiruma kuti kanyabvu, ndosiya munhu achirwadziwa, ndinouraya. Pamberi pangu achinditaurira kuti ndinouraya, ndinoruma nyama nyoro, achinditaurira maso angu. Ndadzoka ikoko ndarara, vanditumira nyoka kudai abva dzandirova. Kurohwa nenyoka, so ndichimuka muviri wese uyu uchiita kuzhazhira, ndarohwa nenyoka. Snakes were biting me. Pandakamuka vandaenda kubathroom, vandadzoka vandapinda mulockset, muchiloka wardrobe. Ndirimo ndikati, my God and my God, dakumupeta murume.
ndadzoka ndarara ndikati ngaachidzoka Mwari ndarara nemi manje ngaachidzoka bvayadzoka bvayadaiwo bva tasangana maziso ndikati ndokukuvadza kubva nhasi ndokuparadza vandatora vaida kurumwa wacho vandavaisa mumashure vaida kuruma nyama nyoro iwayo vandavaisa mumashure kwangu ndapedza kuvaisa mumashure kwangu vandataura izwi Mari aida nezvese zvaaida kana sendi ndakamurejusa kudai so pandakazomuona the other time akandidarika nepamberi pangu so taura vanhu kuti muroyi hanzi wakabva kuSouth Africa nemuroyi kureva inini hanzi vanhu vanofamba kubva kuSouth Africa kutiigira muroyi pataifamba tiripo so ndaingonongedzerwa ndiye muroyi wacho ndiye ndakamurejusa kuhope chaiko nyoka dzichiuya so tikarijisana. I want to tell you this, anoda kuroya ka paanouya kuhope ngatisavarambidze gore rino. Blessing iri pamusoro pako ngaivarijuse kuvarejusa kuvaita tuvanhu tudiki diki so every form of witchcraft inorejuswa nekusubmita kublessing. Can I repeat this? Inorejuswa neblessing. Ini ndinotorevesa handinoyeki handitukiki ukanditanga kuhope ndokusota haizvozvo zvondorevesa hazviperi kutombouya umbondivhiringa hazviperi zvakadaro haiperi yakadaro. Izvozvo ndine vanhu vakawanda vakaisa mari dzavo dzeappreciation kwandiri ndiri kudzigadzirisa izvezvi manzwa zvandiri kutaura ndiri kudzigadzirisa kana ndapedza kudya mari yako hauroyewi hazviti. Why? Munhu anorohwa kana uchida kurohwa ngaongo unotanga ninizve ungasvike pamba ungotora shamu yako utotanga kurohwa mwana wangu unotanga ninizve saka kana iwe uri mwana anenge achida kudhila newe anotangazve kuno anotangira kunoko ozopedzera ikoko kana akunda kuno ndikoti auye ikoko akatadza kukunda kuno across. Gore rino toda kumboshanda netheme iyi kusvika mandiropafadza. Ndiri kuda dzimba wedwe dzakati one day, ndiri kuda michato yakati one day, ndiri kuda vanhu vanobva pano vane mari svino. Ndine zvivana zvekuuniversity zviri pano zvandoda kuropafadza. Ndine vanhu timu rese muchiri muno muri vechidiki handiti pandiri kuti what should I do, ndoda kuti usete maresolution anobatika. Usandisetera resolution yekuti I want to do 100,000 unless kana uchitambira 1,000 kana uchitambira 1,000 100,000 inoita because that's your 100-fold. Ndine vanhu vari muno ndoda vanhu vanombosurprise vanhu kwete kudenga pano pacheche kuti ukauya nemota vanhu vanoita kunge vari kubuda kuenda kubathroom iwe wada kungoona kuti ndiwe wauya nayo so mama atiani innocent mukomana ugerwa gerwa auya nemota yake mama haisi Uber here tayo haisi Uber because yaane 2 Sundays ichiuya ende papo iwe unobva wambouyawo kuprayer nezvima meetings zvese kuti vanhu vanyatsoona kuti ndeyani ndeyako. Kune vanhu vanoda kutongopa nyasha idzodzo so zvikasashamisa havasi Mwari, zvikasavhundutsa vanhu havasi Mwari, zvikasaita I want people kwete kare amanje manje handisi kutomborevesa nhasi ndoda kutomboropafadza vanhu. Nhasi ndiri kuda vanhu vari kuda blessing yekushindura zvinhu, ndo vanhu vandoda kudhila navo. Nhasi kuda vanhu vari kuda blessing chacha vanongoti ndoda kuropafadzwa. Unoziva kuti kana Mwari wako kuropafadza havakuropafadzi nechange tomboda blessing chayo. Kwandakaberekwa taiita maricho kunosakura ndakatombodzingwa ndiri form 2 pane imwe imba ndanzi ndinotaurisa ndapiwa kakona bread. Vanganonyanokuziva style yekuZimbabwe yekubatanidza chingwa dziri 2 pieces dzichochekwa nepakati wopiwa 1 piece woita kunga wapiwa chakawanda. Handi dzine dziri 2 tora 2 pieces modzibatanidza modzicheka dzoita kunge dzawanda. Psychology yekuti ukurumidze kuguta waifunga kuti wadya zvakanaka iwe unenge waro 1 piece. Vandati but nhai mama iyi 1 piece kai ndichisakura ino chokurumidza kutsva kuti mama handiguti zvikanzi aiwa unoita pamuromo rowa pasi. Handina kuwaona hangu pamafunctions ese akaitika kumba kwedu but dai ndakawaona ndaiva pakireti yemadhiringi mai rowai kana wapa rofu rechingwa mama rowai. What am I saying to you? I am saying to you kana Mwari wako kuropafadza kumba kwedu ikoko kwataimboenda maricho izvezvizvi pakangoitwa kagathering vanhu vanoziva kuti unodya
drink inobuda nemimino uchirova hariperi teraka. Why? Kana maropafadzwa naMwari, regai kuropafadzwa zvechenji. Toda vanhu vanoropafadzwa, kuropafadzika chaiko. Mota dziri kupaka pano dzakanaka, asi gore rino ngatimbosimudzai danho. Ndine here vanhu vari kuti mufundisi tinopatina nemi pakuropafadzwa. Ndiri kungotsvaga mapartners eropafadzo ari kuti ndiri kuda kumbonyatsoropafadzwa. Umwe munhu haadi kuropafadzwa, haadi. Ende vamwe vanhu vacho vanofanira kutongokuropafadzai musina kushanda. Kutongoropafadzwa usina kudi. Umwe munhu abva atoita kunditsamwira chaiwo. Panangoti unoropafadzwa usina kutsanya, usina kuishandira. Vanhu vakamirira madays efasting. Tulani profita kama days efasting mangani. All right. Umwe futi ada kuprofita ndiani? Ari kufunga kuti madays mangani? Mr. Tolan. 21. One more. And 8. All right. Mira ndikuudzei. This week, this year, tiri kutsanya 15 days. Tinopedza tikatsanya kubva nhasi. Nhasi tiri kutotsanya so. Hatichamwi mvura, hatichadyi. Patinouya kuservice na9, tinoipedza na 12 or 11:30 kuti vanhu vanokurumidza kuzorora tobva tatobreak. Sunday panopera service pandinoti nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu nekuwadzana kwamweya mutsvene zvive nemi, fasting inenge yatopera. Saka madays enyu mukazoatarisa effective fasting days pa 15 ipapo it's 13 because Sundays you break early. Anditi. Saka madays edu ekutsanya tiri kupeta tinotsanya this week tosvika Sunday toenderera. Next week musi wa8 tine Holy Communion. Musi wa15 zvakare tine Holy Communion. Anditika. Saka tinenge tichiuya panapa nenyaya yetransport nekwatinogara nemacomplications atinavo patransport. Anditika. Tuesday, Thursday tinobrekera kumba na 4 dzikakwana kana baba vauya kubva basa monamata. Kana uchiva na 6 munovamirira kusvika na 6 munonamata makwana. Mazvinzwisa. Kana makwana ndo pamunodi, ndo pamunonamata. Asi kana uine mhuri yako yese iri pamwe chete pauri innocent. Kana nguva dzake 4 dzikakwana, kana nguva yake kunamata, kana iri Tuesday or Thursday anobva break. Not before 4. Mateenagers ese anopedza fasting musi weSunday. Kwete mangwana the other Sunday. Musi wa8 mateenagers ese anopedza fasting yao musi wa8. That applies kuma maybe my first year universities, but istakatanga unamatira ma spouses and marriages as early as Form 4. Saka vamwe vacho vanenge vane zvakawanda zvekunamatira. Mateenagers ese anopedza fasting. Munongofasta kubva nhasi kunosvika musi next Sunday iyo they are done. Anditika nevese vari mametric all school going age vanofasta vanopedza Sunday musi wa8. Imi ndimi baba wemba mobva mapedzerana kutsanya pamwe chete namunhu, handifungi kuti zviri fair. Handizvere. Imi sababa namai munoendawo pamberi zvishoma. Saka mateenagers muriko here mateenagers, our fasting ends nema-school going children ese munopedza fasting yenyu musi wa8 ndo painopera. Handiti vanhu vane macomorbidities
vese vane macomorbidities hama dzangu dziya tese futi tinopedza nani na8 kune dzimwe musi wa8 asi kune dzimwe hama dziri kuti ndinomwa mapirits handigoni kudi kutsanya vanomwa mapirits kuti makuse those that take medication morning afternoon and evening that cannot avoid meals imimi vanimomi those that can avoid that cannot avoid meals you don't eat meat you don't take any beverage besides tea kusvika musi wa8 saka muri kudya you are taking your meals less meat less beverages asi vamwe ava vanoswera vakazvinyima aivarova henyu chikafu chenyu chese chamunoda pamunobhureka asi kana she ukazotaurawo neni paweekend tinozotangira ipapo but pari zvino tiri kumborova hedu chese patinobhureka we eat whatever we want to eat anditya we are free but those with comorbidities ari kuti ndinotora certain medication I can't fast iwewe haudye nyama haumwi fanda haumwi coke hapana poloni hapana bacon tiri kungodya chikafu chedu basic meal sadza redu nemaveji sadza redu necabbage sadza redu nebeans rice and beans nechikafu chako chetea maheu is part of beverage mazvinzwisa so that at least you feel kuti pane zvandiri kuitira chi Mwari handizvere kuno moti haisitiri wemapirits aiwa wemapirits takupaiwo fasting yenyu Mwari verugare vachidi vachikudzwa pane here pandisina kutsanangura maimufundisi pastors daughters vana vamufundisi kune vanyowani they may not understand when I say pastors daughters I refer to my breastfeeding mothers vane vana vasati vasvika 6 months nema expecting mothers vakazvitakura hamuna any form of fasting yamunoita let's eat let's go saka kubata pamuviri nguva inoipa chechi pano it's a blessing andizvere it's a blessing asiwo it's only a blessing kana mimba yenyu ichizikanwa kumission house kana isingazikanwi haina covering it has to have a covering yeumwe munhu ari kuidi ari kuinamatira which is the father muridzi wenhumbu nababa namai mufundisi umwe munoti kana isina muridzi dziriko dzine varidzi vakadziramba ivavo vana vamufundisi mai mufundisi knows kuti kwakati tine condition yakati so we are standing by this anditika saka mama pane here pandasirira ari kuti ndini mufundisi pangu handina kupanzwa pemunhu wese panzwika 15 hadzina kumbowanda namatai next year kuti sunday yechipiri yegore inge iri padhuze na 10 ikaenda kure makuvara saka 1 akatanga iri Wednesday maybe Sunday unoita kana 11 pamunopiwa iroro kana 9 pamunopiwa iroro asi 8 padhuze stere oro else kana muchida kuti f toirova kusvika musi wa8 tozotora futi first week yaFebruary toenda continuous ora tingopedza yedu ka1 alright saka ndo matsanyiro atinenge tichiita hadzina kumbowanda handiti then macamps amuchaenda yaJanuary ekutanga kwegore ane fasting ekupera kwegore haana handiti saka macamps 1 ine fasting 1 tinoenda tichidya ndizvoka Mwari verugare vachitiitira zvakanaka ndo mafastirana 15 days dzakanyanyowandera it's 13 I don't think kuti dzingatirwadza hande tinodzitsanya Mwari verugare vatiitire zvakadini zvakanaka tinenge tiripo saka manzwisisa akamaurira atinoita kunoku tinouya Monday
Wednesday, Friday, Saturday. Saturday tosangana na 4. Tuesday and Thursday, let's break at home. Mazuva edu akawandisa tinokuvara pa transport. Anditika? Tinokuvara pa transport. Oro else ndikutofunga kuti chi tikati Monday tagara tinouya. Wednesday, Friday, Saturday titakuya 4. Thursday and Tuesday we break at home. Mwari verugare vachitiitira zvakadini zvakanaka. Apo ndapagadzirisa. Tanzwisisa. Vanhu ndikukumbirisa kuti ndikuziva kuti kudzoka panapa manje nenguva dza 9. Asi hakuna unofana kuenda kumba ndisina kuropafadza. Ndoda kunamatira munhu wese namaimufundisi. Pane zvandoda kuti tisvike pazviri. Ndichatanga nemaboard members. Ndotanga saka izvozvi ndoda kupa maimufundisi vane maprayer items. I think 2 or 3 avanavo vakapedza. Usati kana wanamatirwa wakutoenda. Anditika? Ndikapedza kuita izvozvo ndauda kunamatirai. Tinofana kuturika ruoko munhu wese. Vana vari kuSunday school, it's fine. Ndikanamatira vabereki. Vana vari kuSunday school ndinovatsvagira day. Anditika? Ndo munamatira imimi mune hondo dzamuri kurwa dzinoda mablessings. Saka musatiza chinonzi cross over ndiyo iyi yatakuzoita yekukunamatirai. Ndo pane nyasha dzese ipapa. Anditi?